Yeah, maZimbabwe makati kwese kwamuri. Kwese kwamuri, Maskati, Manheru, Mangwanani. Zvandinotaura nguva nenguva. Muri pasires. Amusi muwani nyika. Tuda kutaura nezvaitaura nezuro. Makanzwa speech yake yakataura nezuro kwakanga ari kufinara. Dosa tuda kutau. Ari kutaura zvinhu zvisataurwe makorana. Amene kuti ari kumudzidzisa politics dzake ndiani. Munhu uyu. Zvese zvaitaura nezuro achitaura zvinhu zvekuti nyika inozotongwa ichizotorwa nananhingi nananhingi. It's all bullshit. Ende ikapanyaya. Slavery yakaitwa 400 years ago. Ya history. Iko vanhu vatema inozikanwa kuti slavery yakaitika. But yakaitika 400 years ago. Zvakatopfuura. Ndobva kwa colonization yekutorwa kwete kuAfrica. Haiti Zimbabwe chete. Africa yese yakatorwa. Ndoda kuti munzwe kwese kwamuri kuZimbabwe. Haiti Zimbabwe chete. Muchinzwa vanorwa dunduru vachitauda kutaura zvinhu zvakapfuura. Afrika yese ngayakanyura yese yakatorwa. Yakatoreswa ne type dzezvimaridza zvakafanana naicho chisingadzei kwachiri kubva nekwachiri kuenda ichi. Ndo zvakanyudza Afrika pakutanga izvozvo. Muchirovera maoko kuti muna rida. Haasi rida zvaari kutaura uyu. Zvehondo ye 40 years izvi. MaZimbabwe. Ya history. Ya ma history books. Zvakatopfuura. Zvakatopfuura 1980 hapasi pano. 1980 hapasi pano. Zvakatopfuura. Hatichadi kunzwa nezvazvo izvi. Politics yako nhasi ndiyo kuona kuti mwana weZimbabwe wacho akaita kuti kuzoita hondo ye 40 years ago. Ane chii? Chii chaari kuwana munyika make? Ane mishonga here? Kana radoka ane food pa table here? Ndo politics dzataakuda kunzwa nezvadzo isu. Oda kunotaura zvinhu zvakaitika 40 years ago zvicharera mwana. Mova maenda motaura muchiti imimi. Ah, nyika inozotorwa nevamwe vanhu nyika. Hakuna mumwe munhu anotora nyika. Nyika inaumboiswa muhomwe pasi rino. Hapana akamboisa muhomwe nyika. Inotorwa ichienda kupi? Kupi kwainoenda? Iwe ndione mapurisa anudzwa nyika iyi kuti ipinde paredi pairi. Ndozvinoda kunzwa vanhu. Kuti unaiburitsa sei muredi mamakaiisa umu. Nomara uonyo akaenda u. Do speech yawaifana kutaura. Unobuda sei muredi mawakapinza nyika u. Muchiba. Enasuno. Kana iko kuzanu pf kwenyu. Makutaura kandiri kutaura mazivese. Tarisai ma video yangu ndiri kukutaurira kuti kuri kutaurwa zvekungonzi mbavha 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 pamarara avo. Vari kutaura kuti mbavha ava ndanani ndakakuudzai. Ndo vakatanga nayo zana yacho kare. Vanasikira maya ndo vakutaura kuti mbavha mbavha mbavha. Zvino imi maZimbabwe. Amusi kuzvibvunzawo kwamuri kwese uku kuti ko zvakufamba sei apa pari kutaurwa mbavha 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 mbavha. Dziri kumbotaurwa mbavha idzi dziri kupi? Ndanani? Vari kunzi mbavha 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 ndananiko? Zvinoita ada kukutaurireke? Ndiye masoni uyu. Ndiye aripo
na adzimai vake ndo zvasingadi kunzwa zvandinotaura manje kana ndiri ndakutaura. They my son the first accuser aripo number 1 pouya adzimai vake koya mwana wakanonzi David koya uyo businessman uyo akatora half yese nyika ndiye ari kurana nyika anonzi niki munomuziya nezita. Dumba fadzanyo kadzikutorwa idzi. Koi muri kuti mbabva dzanyo dziri kupi? Ndivava dziritsa nyika kuti nyika ishike payava. Demason ne family yake. Vana manduwe. Vana mabena, vanani, ndati ndikuudzei. Musaite zvekuvanzwa kutaurirwa zvezvo kutenderera mbabva ndi Emerson ne family yake. Dia kutaurwa kuzano kwacheiko. Zvino isu patasvika izvinezvi tinoda kuti nyika idzokere kwayakanga iri. There's no one above the law. Hapana pamusoro pemutemo zvenge muchiita zvakadziritsa nyika kuti isvike payasvika izvi. Hapana. Ndiani anorova dundundu kuti baba vangu vakasika Zimbabwe pakati pedu tese? Ndiani? Hakuna. The answer is no, hakuna. Takafanana tose. Takafanana tose. Zvandinoda kukutaurira izvi ndinoda kuti iwe Emerson uzvinzwe. Handisi kungotaura chete, ndinoda kuti unzwe. Vese vari kushungurudza vana kasukuere hauna raiti iwe yekuzviita izvo zvausi king ika iwe. Are you a king of Zimbabwe iwe? Ndiri kubvunza kanyi wa king here namarabao? Are you a king? Unoendesa kumakoti uchishungurudza vamwana vezimbabwe honda yavei ye 40 years ago yavei. Ndomubvunzo watoda kubvunza kuti honda yacho yakarwirwe chii? Yakarwirwa here kuti makota akaipa sowa avepo? Tumwana weZimbabwe ashaya kana chaanowana munyika make ndozvakarwirwa honda iyo. Saka nhasi kana uchititsanangurira kuti anyika itorwa nananhingi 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 vaiba nava vana makumira nava chimira ndikuudze varunguka. KuBelarus kwaunoita contact nako kwauri kutora ndege nezvese zvauri kutora varungu. Saka uda kuudza chima Zimbabwe apa? Chii chauda kuudza maZimbabwe apa? Hatisi kuziya chauda kutitaurira manje. Nokuti varungu varungu. But at the same time, dai muri mucustody waitorara mustocks pamwe chete naMacmillan. Maziviri atinoita lo isu. Mese muri tu iwe naMacmillan munotopinda stocks imwe chete. Nyika yakanga ine magetsi kai. Nyika yakanga isina shortage of water kumunhu mwana wese weZimbabwe muchitora nyika iyi. MaZimbabwe musakanga anwe zvinhu zvandiri kukutaurira izvi. Handina chandiri kuda. Chandiri kuda ndiruda justice for all mwana weZimbabwe wese. Nyika yakanga ine mvura mumbai. Nyika yakanga isina mabhoro. Makatora mari yacho yese negrupu rako nefamiri yako iyi nevamwe vako munozivana makadaro. Nhasi mwana weZimbabwe asvika pokuti atichada, atichada. We are fed up of this. Chihistiri chamunotitaurira che 40 years ago is now in the history books. Hazvisizvozvichaita kuti mwana weZimbabwe aende kuchikoro izvo. Hazvisizvozvichaita kuti mwana weZimbabwe afare munyika make zvamakutitaurira izvi. It's now bullshit. Haisi yako Emerson nyika iyi. Kwete. Haisi yako, hauna right kana mbichana yekuvharisa makotsi zvauri kuita izvi. Magrounds ako ndeiwe. Nyika isina kana currency, nyika haina currency. Nyika yakanga ine mari muchiuya imi. Nyika haina kana currency nezvinana muturi zvenzvamakuda kuintroducer former currency munyika 1.
Kuda kuti maZimbabwe vanozvigona vachipinda. Your time is up. Hakuna achagara under your leadership in Zimbabwe. This I'm warning you. Hakuna. Hakuna anogara under leadership yako iwe Mason. Ndiani ye? Tunakusaruta mapurisa. Makutanga kuona manju. This man is a criminal. Ma orders ekura ya maZimbabwe ndati rambai maZimbabwe. Politics mu Africa hazvichaita kuti tirambe tichiurayirana politics. Atadza ndaende kumba kwake naadzimai vake. Nonzi kuti mwana weZimbabwe afire mumwe munhu. Politics yamaka introduce imi muchibva musango wekuuraya vamwe vana vamwana. Imu Zimbabwe dzenyu makakwana. Atichati kumbozviona muZimbabwe. Vana manduwe, vana musharukwa, vana CNN party. Yasvika nguva, this is our opportunity. You could dumb these bastards. My bastards ese ngari makriminara. Ama nechavakambouya nacho. Chavangamire vachikutaurirai nhasi kuti mwana weZimbabwe azoda avana. They've gotten fuck all.